DJ Tonde, tonderai kuti ino ndiyo nguva iyo yenge yakataurwa nechiprofita kunzi ichauya nguva ino zvino ndoda musoro waJohani Bhabhatidzi Jehovha akatengeswa Maria mama Magatarini Mesaya achauya rini kana zvikadai ndikuda kuziva kuti zozodini hanzi zvakaoma kuti munapinda denga pane kuti nzou iberekwe nepangolini kutonza katambo rini vakutomecha kuti zora kumeso majarini apa bhaibheri richiverengwa kupfuura magazini. What kind of a medicine? Takagumira kunwa maamoxicillin zvovo zvandibata pamwoyo kunge touchscreen. Saka ngiroziye mupfudzi ndakatotuma kurwa hundo dzemarudzi kuti ndizo rayira hwai dzese nembudzi dzaMwari. Samson vasati vamucheka bvudzi iwe vasati vamecha pfurumbwi vasati vanzwa kuti neshoko zviri kunzi kwamuri Jehovha akatengeswa nemudzidzi wake. Saka mambo Herodhi vaifambira kaRodhi vachipikisa godhi. The story this is untold until you feeling cold. Ava vakaendesa nyaya kuna mambo Pirato zvikanzi vageza maoko itai zvamada naye. Jesu vanowanikwa vari pamuchinjikwa nembavha pasina kana chavatadza. Mhosva yavo yakashayikwa vakamutsvaka nemabwe. Ndotenda penge pasina kana 1 munhu wemuZimbabwe. Ndakuda kutaurawo tsumo nezvirawe. Saka maJudha nemaFarisi yamakaita yizi totenda makazadzisa chiprofita muchimuita yamakamuita. Saka nhasi izuva rekupemberera mbavha yakaita kunge Bhanabhasi akanogara patafura yaJehovha. Kwamuri Jehovha akatengeswa nemudzidzi wake.